Vamsorera baba, vamsorera namai. Yashitangwa yekuchinga nezvisangano Nyamaropa. Nguzvadara nezvipamutemo. Saka tinokumbira vana baba tisikatamirira mashaka mangu timusenga. Chambo titaure mchana togona munyaya dzatakurinda kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudare pamambo munomuudza mumuonesa kuti anono apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi suiti yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakachero chimwe yakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandikaita zvinezvi zvisati zvangouya zvatoona mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musade vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvimishonga zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo hazvisi kudai. Toda kuti nyika ifambe zvakanaka, murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatigodzidza kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tukamuudza chinhu anofamba achichimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku notukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, akaenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Waho unoona achita kutamba naubva mujai. Tipenyaya iwe. Lisa, mawira ni amadzangu kuchandira pisa uye kuchandira vanhu zvazviri. Majority pasori nini varume ava vakandirwisa vari kuvatapa panzvimbo yavakandirwisira, vakandisiya vachitoti munhu yafa. Ndakaziva novapindure nzira, ndavaona mapindure nzira, ndakatorwa maiko chipatara nevarume vava nomuzukuru wavo. Tabva ikoko vakomana ava vakati musatisungise pamunhu tamukuvadza zveshuwa, tomurapisa. Tapedza kumurapisa tozomubhadhara $200. Saka tiri pakati pomurapisana izvozvi nini hazvitogona kubata chinhu maoko yangu anotarira pakukwadza kwavakaita. Tiri mukati mokurapisana vakomana ava ndanda kuti akuvafonera vasingadai mafoni, vanhu vaisira mameseji avo vakura vakazodzora meseji vachiti iwe kushaya mhosve. Ndikadako ko zvatikataurirana handisi kana mbogona kumbosenza. Munongozi mabasa edu mareserve
ukabada-badza kana demo maoko angu ari kutana asi kana kubhokona usenza. Saka ndizvo ndaiyoyeuchidza kuti varume honai pandau izvezvi tikutarisa kurima kana kuti nditeme bango ndikuisa mumagadheni asi ukwanisa sina pakwanisa waigwairi nyaya yobinzwa yachangamira ndinoti uyu mukomana uyu takarwisana akataura shoko rekuti takarwisana ndomuitana naro pamusana pekuti anga aine mumwe wake asina kubuda apa wekwazakei pakashanda matombo vachitema nematombo vachipotsera tanga tiri kubhawa nguva dzanga dzaenda kuma2 vakanetsana ava ndevekuti inini handina mukurungai wangu etedias kasere nemwanakomana anonzi junior jokundishora vanetsana panze pai pachivhiridzi pachitemwa nematombo ndokuona mwana wangu atemwa apa manza ihuma iyi adona handifunga kuti muda murega achienda kwese hamuna tongai munhu ndakamira kutonzwa kuti muri kuita pano ndamira tongai munhu hongu ndini ndakahaya mota aiwa mudaroka manzwa mubvunzei kuti ndimi akamurapisa here kokutanga oti hemeni ndimi akati here muchamupa $200 oti hemeni toenda nonyaya mukamurapisa shuwa hongu kuchangamira kusvika apora handiti kozvaakutaura kuti makamura $200 $200 akanga achitoda 500 ndokuchitoona shamwari ona maexpenses andaita pesapo kwachiremba ikoko kusvikira aporo ndakabudisa mari inodarika $250 ndabudisa mari iyo panguva iyoyo yekutizvo uyu mukomana achiri kurikavha ndonguva yavakabva vatira kuda chii vakuda mari ndokuchitiona akashamwari mari dzimwe dzaindibatsira pakurapisa iwewe ndaitotora mupi mumbatso saka muchaenda kupa pasina nyaya ndozvakaita kumbvunza chete right chiremba wakarapiswa naye ari kupiwe kudharoeni kwamadziva kuri kumadziva kumadharo wakarapiswa nani tikaenda kusejari kudharoeni sejari ndiwo kusejari wacho hakulaboratory kuexray kuexray sejari ukazoenda kutumwe pamadziva okay muri kuda here kumubhadhara hongu toda kumubhadhara when kana ndatisununguke ndandifunga kuti ini togadzira doketi izvezvi ndakufonera kwamukaenda konomurapisa totangira kubva ipapo taakuda maresults ako iwewe ini ndakufonera chiremba monzaka kukuwara kwese kwako kwaita taakukuda pamutemo handitika todzoka totanga taenda kumapurisa kombonopika then todzoka panyaya are we together rega ndifonere kuna chiremba wacho isapatoni chop isapatoni maokonzazvo ino magazi netwa nechizetarapia chimadziva handiti iri anda madziva iri anda madziva kukweti kwacho ndotera wazvinzwa kukweti kwacho ndichatera ndiri kuno ndotera don't want nonsense munyika noise ndo yatikuramba tikunzi vanhu vagare mototi mozoti munyika iri kuita noise ndakatinzwe chiremba wacho vachanzi asari kutani okay une vana vanganiwo ndina vana 3 wakura zvakadi 42 years ya 2 young still anotondifonera chiremba wacho ndikuda kutotaura nachiremba wacho because ndokuti ite muchirega itoa toti ibva gaitise zetarapia chaitwa madziva ndipe namba dzamemba ichajiwa
kukwanisa kubhadhara $400. $400. Pindura nokurudza bosi ndakutira kutsinyana. Nyaya yangu ndeyekutonga zviri straight. Handisi kutodzokera shure. Ndotsvaga. When? Mwedzi unotopera. Mwedzi unopera rini? Iwe wakapera nezuro. Ndiri kudai ndichangamira ndakuudza kuona mari. Kwereta mari ndiri kukupa 1 week. Kana pasina ndoti zvine manje zvine nguva kai zvine manje saka. Saka ndiri kukupa ndiri kuti ndisati ndaita zvamuda kuita iwe. Ndakutarisira kunzoratidza. But unoenda ukanopika. Iwe changamire pandiri kuda kubvunza uchangamire. Ndepekuti uyu mukomana uyu haasi innocent as he is sounding. Pamusana pekuti ndine mwana akatokuwara. No, kainzwa kaiwe. Naiwe. Akaenda kuchipatara ndiani? Ndakaendesa vese. Chera unzwe iwe. Uri kuda kupikisa izvo zvakutaura. Kana uchida kupikisa ndikudzimbe kaiwa ndakati unoenda kaizvozvo soko. Une nharo here? Ndiri kubvunza ndati une nharo here? Kwete. Uri kubhadhara $400. Ndatokumbira nguva kuti nekuchikwerera isinyoro kuti ubva wapiwa chichwana. Right, uya kumba kwangu kusvika musi weFriday unofana kuenda mari yako kumba kwangu straight. Wazvinzwa? Makazvira papiwe? Mupachi? Iwe unobhadhara mbudzi. Iwe unobhadhara mbudzi 2. Zina yako mama. Public shouting. Ndikuona matombo yanenda. Ndikuona medu kudeura ropa. Chemina munyika. Ndimosa uyu. Ndoreva kuti tatarisa vepa. Taura ndakamira kunzwa. Yato yeropa iyi. Takaitonga public paper. Takaonesa baba kuti nyaya yeropa iyi mumwe muchizingatenderwa. Chinotori chimina ichocho. Alright. Kushireva kuti wewe wanunu auchabvisa mbudzi. Wazvinzwa? Unobhadhara mbudzi 3. Mbudzi 3 anadzo musi wa13. Pana padzinotsika. Une anadzo pano patari pa musi wa13. Ini ndiri kukupa nguva yekuti kusvika musi weFriday kana pasina hako. Mimi unondiyeuchidza Friday kumanheru kana pasina munyoro ndichamutaura dokta wacho. Kana ari kusurgery kana makaenda mondaro kana kudai DM wacho ndimapia ndotaura naye. Wondiyeuchidza Friday manheru yaitwa yevhurwa docket. Totaura muna major wacho ari pasharp paDarwin. Zvobva zvatoita. Because atingadaro. 400 mbudzi nato dzine musi wa13. $400. Kana kundika ani $300 first. Vanozopedza kupera kumwedzi. Bozi mwedzi wakapera nezuro. Ndono sign up.